greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content yakachena, content iri healthy, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Tisakanganwe iwewe ndo wandikutaura newewe uri kuona mavideo epanapa usina kusubscribe. Dzvanya subscribe button and the notification bell kuitira mangwana tikabudisa rimwe video unoona unoita wekutanga kuriona unototumirwa message kunzi aiwaka kune mvura yeupenyu kuchitubu ende munoona content right. Saka ndisingatambise nguva nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje hanzi economy will resurrect like Jesus. Zvamanje manje ndaswera hangu ndiri pabhuku apa bhuku pari kufaya pabhuku mawana pari kuita noise ndofuti pane nyaya yekuzambia yandaisa ndofuti pandatora nyaya iyi futi zimu aina siyakatsamwa iri kuvhura hombe haisi kutomboita mafanis saka mawana iwe ukaona kuti nyaya iyi is not news reporting kwauri haisi worth kuti nge tichiitaura panapa unongosiya video rine roenda zvekuzosiya makomenda muchituka muchitaura kuti nyaya tokunyeba izvo musafunga kuti tichamira kutsvaga nyaya tinongotora kwatadziwana toya nadzo toratidza vanhu. Pane vanhu tori interested nenyaya idzodzidzi vada kutoonawo kuti chichaitika. Pane vamwe vasitori nawo mafacebook account vasina max account, saka tikawana information ikoko tinouya nayo panapa muri kuona. Saka pabatisise ipapo Jokonia, pabatisise ipapo Paulos kuti aiwaka hatimiswe newe nekuti unenge uchitaura zvemusoro wako. Pari kupisa. Tisatapinda mucontent iri. Rega ndiite sei? Rega ndikuudze kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu dziri pasi apa. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi namba dzangu ndo dziri pasi apa. Nditi tofambira nyaya dzacho toita mutactic wacho. Saka ndichambotiza panapa mbijana ndoisa full screen kuti munyatsoona macomment nenyaya yandiri kuita iyi. Topinda mucomment section tonyatsoonesa kuti zviri kumbonyatsofamba 1-1. Right, ndo nyaya iri panapa yatoda kukurukura nezvayo iyi yaiswa namukoma Simba zimu ai vari kutaura ivo kuti aida kuti chii chaizvo ED apa. What was Mnangagwa trying to say on this day? That the economy will come back like Jesus? Hanzi vaida kuti chii mukuru apa. Posti ndeya 22 April 2019 muNewsday. One thing about the internet doesn't forget. Saka ukaita zvakuti mafanizo anenge uchiita uchigadzira tunyaya twekunyeba uchiita sei one day tunozongobudikira wanzi mamuone here uyo ndiye uyo panenge pakashata. Panenge pakaipa. Saka hameno kuti uneonawo sei nyaya iyi. Saka turati tipinde mumacomment section. Mucomment section timboona kuti zvinenge zvichifamba sei. Zvikanzi neuyo vane nguva torai mukuru uyu asati anyanya kurashika njere. Handizvo mukuru ari kutaurwa ndiani, kuti ndi president here kana kuti ndi mukoma Simba, handizvo zvangu ipapo. Pamwe iwo uri kuziya, kana wauri kuziya iye wauri kufungira iye pamwe ndiye. Zvikanzi naPrecious, this is the same guy begging for aid relief today. Pakashata mawani chaicha.
apa unfortunately pataurwa nechirudzi nendebele. Ndiyazama usifunda isindebele, ndiyatopa ndiyamixa isiXhosa, indebele, isiZulu. Hayi, ndichazoverenga very soon ndenda kunyasorova ipapa, but don't worry, ndichadzoka ipapa ndire. Zvikanzi naPeter Makala rakaona kuti vanhu zvavakatenda chicken in vakapusa, chero ndika vakomana, hanzi chero ndikasura vanopururudza. Alright, let me take it again. Rakaona kuti vanhu vakatenda chicken in vakapusa, chero ndikasura vanopururudza, saka unongorutsa uyu. Vakomana mukoro wenyika iri wamunenge muchitamba naye muchidai so vamwe vakomana mahwani kazva munenge muchiita izvi, mune muchivhura hombe mahwani. Zvikanzi nemumwe zvimwe muchati kutamba dzatamba nepwere keruva boere. Zvikanzi Easter Zim dollar. Zvikanzi this was 2019, we are now in 2024 and getting worse. Hanzi zviri kuwanda, zviri kuramba zvichiwanda, zviri kuramba zvichirema, zviri kuramba zvichirwadza. Tamuna 2024 economy iri kuramba ichidonha. Zvikanzi naShapiro, which economy? If it's our Zimbabwe, it has joined the ancestors. Amaiwe. Hanzi yakanobatana nematateguru, hapana kana tarisiro kana kuti ichamuka kana kuti pakashata. Iyo vanhu vacho vanenge vachitoda. Zvikanzi nauyo Tulani, drinking mutoriro straight. Handizozivo zvangu kwanenge vachizviwana zvinhu izvi, inangu handizivi yangu. Dzinyaya dzandipo ndaita mudiki chaiyo. Zvikanzi as long muchiri kupa mari chivhayo yekutengera mazano mota, musati matanga. Handizoziva mari aisi yaseweek nevere. Mari inenge yachivhayo wani. Marumors hatina umbowo wakakwana kuti tingabva tati mari yezano PF, but zvisinei, it's an argument for rimwe zuva iroro. Handitika taenda apo vakanzi that economy died. Okay, that economy is dead and we're gonna need miracles to make it functional again. Hanzi patoda munana baba, munana mukuru unoita kuti economy idzoke mugame. Zvikanzi neuyo ndopainzi one bond rakaedzana ne$1 US. Vanhu vacho vanenge vachitoda baba, omboda kuchita uchinwiranwira nekuti mahwana. Zvikanzi webhora kwete Kristu. Amen. Oti Mwari wozotaura nzi we need Jesus. Okay, hanzi webhora kwete Kristu. Hanzi zvimwe zviverengai mega. Zvimene mari wazondifamba muchindifumura kuti hanzi hola akafumuka anofamba achitaura zvinonyadzisira. Ndo makomenti arimo ari kuiswa nevanhu ayo. Ari kutaurawo maonero avo, vari kutaurawo mafungiro avo. Handitika let me know what you think in comment section. Kuti bo here iri kuitwa nevanhu iyi, ende economy yedu ichamuka here saJesu Kristu. Mahwani chaiyo. So ndonyaya yanga ndakubatirai zvamanje yanga ndakuunzirai kuti muone zviri kuitika, muone zviri kutenderera, muonewo zvaswera zvichiitwa nevana vevamwe paFacebook apa. Handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinoteera. And thank you for watching, thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Aiwaka inini ndinoti tobatana. Handitika tobatana.